kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Sekuziva kwamunoita kuti kazhinji tikange tauya pamberi penyu mhuri yeZimbabwe tinenge tauya nenhamo nemadzudzo anenge asangana nemumwe wedu. Kutaura kwandiri kuita muzuva ranhasi ndakagara nababa mberi vanobva nekumanika bridge. Vane dambudziko rakasangana nemwana rekuti akarohwa nemagetsi akasvika pakudamburwa ruoko, asi sekunge izvozvo zvakanga zvisina kukwana, mwana uyu akazosangana futi nenjodzi yekudhumwa nemota. Kutaura kwatiri kutoita izvezvi ari mukati mechipatara. Saka vati regai ndiuyewo kwamuri mhuri yeZimbabwe mundibatsirewo kubatsira mwana kuti ange ari anorapiswa achipora achizokwanisa kuenda kuchikoro. Vamberi makasimba here? Ndakasimba hangu makasimba here. Aiwa, ndiri nani zvangu. Kuri semanika bridge? Aiwa, kuri nani hako. Nacho chando? Chando ndonguva yacho daitingo chitonhora. Kutanga mhuri yakamira sei vamberi? Mhuri ndine mudzimai nevana vana, vasikana vairi vakomana vairi. Makabalansisa. Mwana watiri nezvake muzuva ranhasi ndiwe chingani? Ndi last born, ndiwe wechi4. Ndiwe wechi4. Mukomana musikana? Mukomana. Toda kuenda padambudziko rekutanga, dambudziko rokurwa nemagetsi. Zvakafamba sei? Dambudziko rekutanga rakaitika mwana takamutuma kumashopu tiri pamunda. Munda wedu uri mudhuze neparodi vanopfuurawo nemalaini emagetsi anoenda kunana nyanga. Saka takati tiri mumunda tochiti mwana achienda kumashopu sotsvage chingwa tichiende kumba tichikumuka. Isusu titoparadzana nemwana, mwana achienda kumashopu tichitoenda kumba. Takatozongoshevedziwa tisati tosvika kumba, toshevedziwa nemusha uri kudhuze nekumunda kwedu. Tichiuya muone mwana zvaaita. Tichidzoka takangosvikawo tichiona mwana miri wese hazvisaitarisika kuti adhumwa nemota. Takatomboti kudhumwa pari kuti titi kudhumwa nemotika hapana aiziva kuti chichaitika. Kuti mwana hatina kumusvikira ari pasipoti chaipo. Miri wese, ganda rake remiri wese rakarembera rakafunuka rese. Kwabva tangosimudza mwana kwakumhanya naye kuOld Mutare hospital. kuOld Mutare kwabva watipfuudza tauya paGeneral Hospital. Ndo patakatozoona namukoti aiwa aya magetsi apozi mwana anga asi kutaura. Hapana anga aziva kuti chaitika pamwana nguva yacho iyoyo. Ndo paakazotanga kubatsirwa ari muchipatara cheGeneral Hospital. Victoria Chitebo. Ndo maakazorapiwa kusvika azoambitetwa ruoko akabviswa irworwo. Nekurapiwa maronda ese anga ari mumusoro nemiri wese, isoro miri wake wese wakarwadziwa. Izvi zvakaitika igore ripi last year? 2023 muna December. Ndiri kunzwa kuti makazomurapisa mwiri wese. Ndoziva kuti panoitika chitiko chakadaro kazhinji panowanikwa zvichida iyo kambani magetsi ZESA kana kuti hurumende ichikombanseta nekuti sekutsanangura kwamuri kuita magetsi aya akarova mwana achifamba. Ndizvozvo. Zvidanho izvozvo zvakaitika? Ndikati zvakaitika nokuti paairapwa zvayo ZESA yaiita kuita pazviri. Ndo yaitenga mishonga yainyorerwa kuhospitari yaitenga. Asi pacompensation yemwana ndo pamwe patisina kuzonga tanyatsaunzwisisana. Asi nini hangu ndakangozvitora kuti handingakwanisi kupikisana navo nokuti ivo pachitaura vakati ivo pamwana tiri kukompenseta nokukwara kwaakaita nekunyorwa kwakaitwa nadhokota kuzi akakwara zve40%. Ndomakuwarira akanyorwa nadhokota papepa randakazonda naro kuZESA. Ivo vakati pamwana isusu taona zviri valid kuti kubviswa koko kwaakaita nekudidi $13,000. But takazoenda kunopikisana pekuti ivo vakachiti isusu hatikwanisi kupa riri US racho. Isusu tiri kupa iri RTGS. Saka
ndakati imimi oraiti papepa renyu makanyora kuti US dollar imi makuti imimi munondibhadhara in RTGS saka zviri ukataiwa isusu tinokukonvheta reti yedu isusu toisa ku RTGS zvinenge zvichingoenderana but hazvina kuenderana kana ndichinge ndakuzvitora kuti matsvagira andakachizoita kuti mari iyoyo ichibude kumwana ikwanise kuuya mari yandakaona is 4,300 from 13,000 US yavakavataura saka ndingangoti ndo mamiriri azvo akaita pakukwara kwakaita nemagetsi asi makambodzokerere kunotaura nawo kuti pamari yamakataura 13,000 yeyo mari yazowanika i4,000 kuburikidza nekuti 2023 tingati ndogore futi raichinja maretsi ndizvozvo zvokuti pamwe reti ramaisirwa naro mari pamunozoswera rinenge rachinja makadzokerere mukanoedza kuvaonesa kuti hongu mari maiisa asi chitarisai muone kuti pamaisa mari iko zvino ndakuitora yamari yakati handina hangu kukwanisa kudzoka kwavari nokuti already ndakanga ndatongoona ini kuti pakunge tichitaurirana nenyaya kunga vati vakundipa iri RTGS pakaita kusanzwisisana nokuti ndakaona kuti ivo havasi kuda kunzwisisawo zvandikuedza kutaura navo saka ndakaona kuti zvimwe zvacho ndiri kurwadziwa mwana akakuwara but ivo ndiri kuona kuti vari kudhonzerawo kusaidi kwavo nokuti ivo pandaivabvunza kuti aiwa madi oraiti mamadi kunga manyora kana papepa renyu iro riri ramandipa iri kuti tikupa 13,000 RTGS pane kuti munyoro kuti tikupa 13,000 kumwana US dollar imoti isusu tinokupa RTGS and RTGS yakazesa it's almost 100 something thousand RTGS but ndichizoti nditore ndibure mwana mari yemwana kuti iuye ku US kwacho kwavakanga vataura kuti zviri equivalent mari yakabuda is 4,300 saka ndina hangu kuwa nesimba rekuti ndizodzoke futi kwavari bano ndakangoona kuti still tinogona kusaingonzwisanazve nokuti already vakanga vagara vatondirambira pandaiti vabvunza ndichiti imi mazondipa RTGS manyora papepa renyu kuti US tichitarisa nguva yakagara mwana muchipatara ndanzwa mati kambani yaitenga mishonga nezvese zvaidiwa akagara kwenguva yakareba sei muchipatara mwana akagara muchipatara 4 months something uye tichitarisa mwana kukwara kwaakaita kutori kukwara kweupenyu nemari yacho yavanga vataura toti yauya ari ma-US achona zvinoenderana here nekukwara kwaakaita uye mari yeibhadharwa iri once of payment here kana kuti vane vachiona nekukura kwaari kuita vachimubatsira kusvikira asvika paaroda kusvika zvakanga zvisikaenderani apa uyezve ivo vakati it's once payment takamboedza kuda kutaura navo kuti oraiti amunawo here zvemunozokwanisa kuti muite naye semuri kuona kuti munhu ane ruoko rwani kuda hatisina kambani yatinokwanisa kutarisira kuti ingada munhu akaita saizvozvi hamuna were zvamunokwanisa kuzomuitirawo kana kumupawo basa ramunokuona kuti unokwanisa kuita neruoko rwake hwani iro wakasara narwo achingobatsirikawo aripo pose munhu wemurume uchada kuitawo mhuri yake uchada kuita baba musha wamhuri yake vakapindura ivo vachiti izvozvo zvatikwanisi kuti tikuudzei ende hatikwanisi kuti tizvipasise kuti zvinoite kana kuti zviripo zvakuenda nekuti ivo vanenge vakutarisa kuti mwana apasa sei kuchikoro kwake vane nidhi here kuti vamuise pabasa saka takangoona kuti zviri kungoreva kuti anza yacho yaiti havasina chimwe chavanoda kuti kuita uyezve papayment iyo iyi yavakaita vakati i-once payment makombatsisonozisa akati kukuvara kwemwana kunobhadhara 13,000 yani ndichiremba kana kuti ndimanija zvake kuzesa akagara muofisi ndivo vekuzesa vagara chiremba chake chakangoita akangoisa mapesendi ekukuvara kwemwana haana kumboisa mutengo bakuti zvinobhadharwa zvakadai but ivo vacho vekuzesa vekumaofisi kwacho kwandaienda ndo vakandipa judgment iyoyo kuti isusu maongororo ataita nepesendi yakanyorwa nachiremba pakukuvara kwemwana zviri worth pamari yakati nekuti
kubvunza unoitwa naFred mwana akakanasa kunyora achafa akashanda ndizvozvo mwana asisina kuita ndizvozvo kuchinzi ari kushanda zvichida gore kana aigona kutanga kushanda aigona kuita 13,000 ndizvozvo munhu achitarisirwa anogona kunzi pamwe anogona kusenza kana 40 years ndizvozvo saka vanozosvika sei pakuti 13,000 bvunzei vakamba vabvunza here kuti matarisa ramangwana remwana here matarisa kukuvara kwemwana ngatiti kutsva kwemwana ndokwavati 13,000 ko upenyu hwemwana hwaenda uchainge ufanira kunge uchiendera kumberi nemwana adimburwa roko zvese izvozvo takaedza kubvunza kuti onai imimba nezvamataura izvi mwana uyu mwanakomana munhu uchada kuita musha wake munhu uchada kuita mhuri dzake dzinorarama kubva paari saka muri kuti here 13,000 yamuri kutaura iyi ndiye yese yekutoti iye paupenyu hwake nemakore achararama atiazivi kuti uchararama zvemakore mangani panyika pano ndo paachararamira ipo nehurema hwaawana uhwu kubva kupropati yezesa imimi nemawekere amaita kuti ndo mari yamawana iri woti kwaari ndiyo mari inoita here nekuti zvimwe zvese zvataedza kubvunza izvi mati imimi hamukwanisi kuzviti zvinoitika zvireva kuti matoti hazviko zvekuti muchamupawo basa rekuti anokwanisa kunge achisenza achiwanawo lamsamu yaanodini yaanowana yekuti baba achazoita mhuri yavo anokwanisa kuraramawo nemhuri yake zviri kureva kuti mari iyi ndiyo yaachararamira pamakore ese achararama chero akaita 50 years chero akaita 70 years chero akaita makore mangani ndo paanenge akatoperera ipo papo wakati ndo maonero ataita isusu zvichireva kuti vakati hongu nditsanangura mati mwana akagara muchipatara 4 months tongoti 4 months itemi yese kai mwana akanga asiri kuenda kuchikoro ana kuenda kuchikoro first term yese kungobva December yacho yakakuwara kusvika first term yapera akazoenda kuchikoro second term because akazobuda muchipatara waona naApril manje akanga asina kusara akanga atosara already because term yese apa iform 3 hapana chaakaita pa first term yacho yese akangozotangira pa second term chienda mberi and already munhu anga ato nedambudziko rekuti takanga kuda kutomboedza zvekuti tidzidzise kuti asense roko rweleft rwakasara rwacho nokuti rwanonyora narwo ndo rwakapiswa saka akasara nerweruboshwe kwaito nedambudziko rekuti kana manotsi acho kuti anyorerane nevamwe agone kuapedza kana kuti zvinhu zvanga zviri kutonetsa asi kuzvino anga akukwanisa ke kunyora izvozvi zvanga akukwanisa ke kunyora but still speed yarwo kuti akwanise kunyorawo manotsi achipedzeredza nenguva zvazvo chikumunetsa tichitarisa kukanganisika kwakaita mwana panyaya yechikoro zvese izvi makavaratidza here kuti tarisai muoneko zvino mwana temi yese yapera anga asiri kuenda kuchikoro kuburikidza nekurohwa kwakaitwa nemagetsi enyu nekuti aya magetsi akamurohwa achifamba ka totarisa futi kuti ane disadvantage yekuti mwana asara neruoko rwekuleft ruoko rusati rwajaira kunyora mashoko avo vaiti chi maererano nekuti mwana zvichida pamwe maigona kuti mwana wangu ngaadzokorora ake atange first term achitanga nevamwe afambe nevamwe zvakaita se zvakanaka tichitarisa futi kuti ava nedisadvantage yekuti ane ruoko riri slow pakunyora vaitiwo chii vakanangana nedambudziko iroro maererano netakanangana nechikoro kumukombansita zvinoenderana nekuchikoro zvekuchikoro ivo vachitaura vana chavakakwanisa kuti vanokwanisa kubatsiridza panyaya dzechikoro nekuti takamboedza kuda kubvunza mashoko iwo kuti ona izvi zviri kuchikoro kana kuchikoro taitarisira kuti kudai imimi ndima kudini unokwanisa kumubatsiridzawo sezvo muri kutoziva kuti already watosara pane zvinodikanwa zvimwe zvacho kukwanisi kuzviwana nekuti kuchikoro kwacho already kwaitombobvunzi already mamutsvagira foni kuti timupe weki yake pafoni kana palaptop but inini ndakanga ndisikazvikwanisi kuti ndizviite but ivo vakati ivo havazvikuriri.
saka zvese zvakatadza kuzvitambira pfungwa dzavaipiwa kuti mwana kuti abatsirike zvichida kuti afambirane nevamwe anenge akuda tingati ma-assistive devices, mafoni, malaptop, zvese izvo zvakati avakwanisa, vakati hatingakuimbisi iba ende ndokutoti vaiti havazvikwanisi. Saka kuchikoro iko zvinezvi anga ari kuita sei? Anga achingoenda achingoita zvaaikwanisawo zvaanongokwanisawo kuitawo. Apa chikoro hacho ndo chakanga chazomutora ndobva chamuisa mubhimu. Vatozoona kuti vaona kuti mwana saka iyozvi anga achibhadharirwa hake nebhimu kuchikoro. Ati zvimwe zvese izvi ndindaita zvokuti already izvizvi mwana ari form 4 maexam zvese ndakatobhadhara. Apa munhu akamurova nemotika akabva atisa. Izvo zvari kuchipatara haakwanisi kuti aende kuchikoro apa second term yekuti vakutasana nekunyora maexams. Pachikoro apa pana special class here yekuti anokwanisawo kuiswa mune muchifambo nepesi yekuti since iko zvino ari kudzidzira kushandisa nerumwe ruoko akwanise kufamba nepesi yavo. Pachikoro hangu ndizive kuti iripo here kana kuti haipo. Aiwa ndinganyepa. Handei padambudziko ratisanganisa muzuva ranhasi. Ndiri kunzwa muri kuti mwana akarwa nemota, zvakafamba sei? Mwana akatumwa namama vacho kunosangana nemunhu waaida kusangana naye parodi. Aida kumutambidza zvaaida kumutambidza zvokuti aende nazvo kumba. Pakunoyambuka kwake rodi atosvika pane munhu wacho, mwana pakabva kumba akatosvika munhu wanga achida kumutambidza chinhu atopo parodi. Saka pakuyambuka kwake rodhu ndo paakasangana netsaona zvokunge atisipo wataitoimba kuti angatiudza chokwadi ndiye munhu wakanga ashedza mwana kuti auye kurodhi. Saka munhu wacho ari kutsika-tsika asi kuda kutiudza kuti motika ndeyani yakadini. Akungoti handina kunyatsa kuiona nekuti ndakazokonzeresa nekunge ndakubata mwana nekuti mwana anga akuchema, but ndiye munhu akatoona kuti zvakaitika pamwana ndezvipi. Ndiye munhu anga aripo. Kweye mwana wacho makamboedzere kumubvunza zvichida pamwe mukurwadziwa imomo anononga akangoona kuti mota inge rerudzi rwakati yakafamba yakadai? Iye achitaura unoti handina chandakamboona, chandakangozozwa kurohwa nemota ndichinowira uko. Kuti ndizive kuti motika kana kuti ndizwe kuti ndakaizwa kutinhira, handina kutomboinzwa kutinhira. Ndakangonzwa kurohwa kwandakaita ndichoputsikira uko, pakada kusimuka ndo pakatona gumbo ratotyoka risi kuchatsika tsoka yatotarisa kusaidi kudai, mabhonzo atori panze kwauchikambadza kuti abude murodhi kuenda pasaidi murodhi. Pakubvunza isusu tiriona kuti mandizo ndizvozvo mwana akaita tsaona yemagetsi tiongoti peti accident yemagetsi mwana zvakare mwedzi yafamba mwana kunopora ndizvozvo kubva arohwa nemotikari. Inini sababa kuti vanhu kurarama kwedu vakasitora sei? Mandakamboenda ndichida kunozvibvunzirawo kuti ndizwe kuti itsaona here kana kuti zvingava zviine chekuita nemaoko emupenyu kana kuda asiri mupenyu. Saka ndingangoti tsanangudzo dzandakawana handisati ndane tsanangudzo dzokuti ndingati vakati zvine mupenyu kana kuti zvine wakafa, asi chavakangoita vakangoti zvine vanhu vari kudini vari kuita. Saka inhau yekuti handisati ndagumira ipapo kuti ndinzwe kuti maitikire ari kuitika pamwana kudzokerera ari iye. Itsaona here kana kuti zvingangova zvine ari kudaro. Ndandichine rwendo rwokuti ndirambe ndichimbozvibvunziridza kune vanobatsirawo. Saka nokuda kuti ndichingori pamapo endown yekunga ndiri kuchipatara nemwana ndichidai handina hangu pamwe pandati ndamboenda, asi pandakamboenda vakangoti vanhu vari kugara dare apa. Saka ndichazivi kuti vavakidzani here ihama here. Ipapapo ndinganyepa kuti handisa ndane wekunongedza kuti nditi zviri kuitika pamwana
vavakidzani kana kuti ihama dzekwangu. Imimi nyama dzenyu chitiko chakadai chichiiti kosi kwandiri ibve ndisiri hama yenyu kutaura neni chinhu chinoshamisa ndizvozvo kuti mwana wane maditsi apora mwana odonha mumwe zvadaro zvese zvazvaitika iri rimwe chete veukama venyuwo vangave vabereki vangave vakomana nevanatete vachiona ichi akamboyawo nepfungwa yamukati iyi yakangobatsirai kana mukara mumba maona kuti nehama dzangu zvichokwadi dambudziko rapinda mumusha vakauya vakabatirana nemii mubvunzo wenyu wakanaka baba. Vandinganyatso kuti ndingati veukama vamwe vekwana baba mukuru kana baba nini vamwe ndinenge ndinawo asi vangu chaiva ndozvarwa navo. Ndinganyepa kubva kukwara kwaita mwana pekutanga pamagetsi chaipo chaipo. Handina kuona assistance yavo kana kusvika panzvimbo pacho kusvika mwana abude muhospital hapana wandakaona padhuze. Izvozvi pari zvino kukwara kwaita mwana anofunga kukwanisa almost 2 weeks. Vangu chaivo ndozvarwa navo hapana wandiri kuona pedyo. Saka zvinhu zvekuti handikwanisa hangu kuti ndivo kudawo kushayiwa. Asi pfungwa dzangu dzinozombodzoka dzobvunza kuti dambudziko ringagadzirirwa here chedai ingava rufu chairo chairo. Apa ndiri kuti pana anoti ndagara ndakachengeta $20 inge kuzoti kana kukafiwa ndiende. Asi dambudziko richike raita munhu unotsvaga uzodzorera wadini wadzoka panzvimbo. Saka ivo vanenge vachingochema vachiti mari dzemabhazi asi zvine kwese nemakiwo mandiri semubereki wemwana madzikoma angu nehanzvadzi dzangu dzandoberekwawo nadzo kuti mashayirwe avo kana chinge ndaita dambudziko mashayirwe ariwoga here kana kuti vane chekuita paupenyu hwemba yangu yemhuri yangu. Ndiri kunzwa muri kutsanangura kuti kumbo rakanga ratotarisa kune rimwe divi muchizomuendesa kuchipatara vakati akakwara zvakakura sei? Ivo vaiti gumbo rakatyoka imo muengo saka vakaridhonza vachidza kudzosa paposition. Saka vadzosa paposition vane simbi yavakati titsvage vanoti ndeyekunze dzemukati vachazodzida kana ronda richinge rapora ndokuti vaise dzemukati. Asi sofa vaida yekunze yekuti vakiwembe gumbo racho kuti mabhonzo arambe ari panzvimbo. Tichinotora makotation yakabva yanzi 370 simbi iyoyo. Kutamboedza kuda kuchema nechipatara kuti hazvigoni here kuti muise henyu plaster. Zvamuredi maamuchiisa vanoti back slab yavanga uchiisa pagumbo remwana ko mukaisa iri plaster because izvi mari yesimbi hatikwanisi kudini mukati inayo pari zvino imi muchikiri kuida. Chiremba akati zvimwe zvese zvamuri kutaura izvi arizvo zvatikuda kuda simbi kusvika ndatomhanya mabhuru chingokuritawo mari muhama neshamwari kusvika mari yakadini yakakwana wabva tatenga simbi ndiyo yaakaiswa nezuro. Asi muchitarisa nanzwa muri kuti simbi yakaiswa nezuro tinoda kutarisa kubva paapinda muchipatara machona zviri kuratidza kuchinja here? Tingangoti chenji iripo nokuti pakanga achingorapwa taingoona kuti manesi ari kudresa nekuisa mishonga nekubaya mainjection kumwana. Asi vaone nezuro paakaenda kutheta zvinenge zvine chenji kumwana izvi ari kuti ndikurwadziwa achaziredi kuti kuda kugadzirwa kwakaitwa gumbo nezuro. Usiku wese anoti haana kurara izvo wacho still kana kutya asi utombo chikaba ngoti ndikurwadziwa ungochema. Ndanzwa mataura kuti simbi yakaita 370 asi pane dzimwe futi dzichadiwa. Makambotsvaga here kuti zvese zviri kudiwa pamwana kusvika anzi apora zviri kuda mari yakawanda sei?
izvozvo ndikanyepa chanda ndisati ndatora hangu quotation ndidzo idzo dzemukati dzacho nezvimwe zviri kudiwa pamwana kusvika kuti titi gumbo rapora ndisati hangu ndazvitsvaga semunhu ndanichingomhanya naye kuti ndione kuti pane zviripo zvacho ndezvipi zvaitwa. Ndozoti panoitika njodzi especially dzekudhumwa nemota even kana kurwana kwemota inhau dzinoenda kumapurisa, makaisa here nyaya yekumapurisa? Hongu ndakaendesa kumapurisa, saka zuro ndakambovafonera ndichiedza kuda kubvunza kuti hamunawo kana information iri yamati maanayo zvamakangoti mukanga maina zvamawana muchandifonera ini ndingoona makangoti zii kubva padii pakuvara mwana. Akati pane zvatiri kumboferefeta chakufonera mai manje ine zuro pandaitotaura nawo. Saka ndakangomirirawo ndichinzwa kuti vachafona ndinhasi here kana ndimangwani here bozuro wacho hawana kukwanisa kuzodii kundifonera. Saka vatotarisa futi kuti mwana atokanganisika futi kuchikoro ndizvozvo. Saka pfungwa dzenyu nemwana muri kuti mwana momubatsira sei maererano nekuenda kuchikoro, tichizoti mwana abuda muchipatara semwana anga arasikirwa nefirst term iko zvino zvikoro zvavharwa hazvo but inguva futi yaari chase yaari kurasikirwa nayo nekuti zvikoro zvacho zvatovhurwa. Ipapo pato dambudziko rekuti ndichatozivi kuti ndodi because munhu aifanira kunge achiwanawo weki inobva kuchikoro but still ndichiona zvekuti weki yacho chero akaiwana nezviri kuitika paari anogona kutadza kuiita kana kuinzwisisa munhu urwadziwa. Saka ndizivi kuti ipapo ndingapashaitawo sei already chero dai ndikati apuhwe weki kubva kuchikoro ari kumba because kuti aende kuchikoro hazvigoni munhu atori muchipatara pari zvino tizivi musi waanobudzwa chero akabuda wacho munhu asingakwanisi kufamba kuti aende kuchikoro. Saka patori nechallenge yakati kurei panenyaya yekuenda kuchikoro. Asi muchitaura nachiremba semwana wamuri kutaura kuti gumbo rake rakatyoka, vakati hongu vaisa simbi asi kuti ambobatsirika kufamba anode ivo vakati mwana anofanirwa kuwana macrash but isusu tichitarisa macrash acho still kwaari ichallenge nokuti the other side harina ruoko apa ndo the side ine gumbo rakakuwara futi yekuti ndo rinofanirwa kunga rine ruoko rwekuti rinomubatsiridza but ndo side rakakuwara gumbo ndo side isina ruoko. Saka maratidza chiremba zvese izvi dzimwe pfungwa dzakauya nadzo ndedzekuti chii? So far tina hedu kunge tambosangana padhuze nepadhuze nachiremba because chiremba vatiri kungoona majuniors ake ndo vatinongosvika varimo dzimwe dzenguva vanouya isatobuda taakunze zvekuti tamboti tanyatsa kukurukura navo kuti tibvunzisewo pane zvatinenge tichida tisati. Toti imimi muchitarisa sekutsanangura kwamuri kuita kuti angaanzi ashandise maclash asi side racho rarifanira kushandisa maclash iroro ndo side risina ruoko ndo rabva ratyoka futi. Muchitarisawo imimi zvingaita kuti mwana agone kufamba achikwanisawo kuzvibatsira pano neapo pangadiwa chii? Wheelchair here kana kuti wheelchair ndiyo yandinotoona ingatoshanda because ndikuona kuti abalance nemacrashes zvinogona kumunetsa. Saka wheelchair ndiyo yandinotoona kuti akwanise kumuvhawo kana kuzvibatsira pane zvanenge achida kuita ari pamba ipapo wheelchair ndiyo ingatoshanda. Takatarisa dambudziko raane mwana iko zvino ndanzwa muchiti makazomhanya muchikwereta kuti muwane mari yesimbi. Rubatsiro rwamuri kuda imimi kubva kumhuri yeZimbabwe kuti mwana aite zvakanaka, mwana adzokere kuchikoro, mwana abatane nevamwe kuchikoro, muri kuda kubatsirwa nei? Inini kumhuri yeZimbabwe ndingada kubatsirikawo nemaadvise anoita kuti vandibatsirewo kuti ndoita sei kuti mwana akwanise kubatana nevamwe kuchikoro, akwanise kuwanawo zvinoita kuti zvisamusiye kumashure pane zvaari kuda kuita semunhu wanga ari kutarisira kunyora this year. Akwanise kuti pamwe apinde mune vamwe
kana kuti anga wana vanomubatsira vanoita kuti vanokwanisa kumubatsira ari pamba achimupa weki inoenderana nezvekuitwa kuchikoro zvinoita kuti kana akakwanisa kunyorawo anogona kunyora aine idea nezviri kuitwa kuchikoro zviri kuita vamwe. Zvinhu izvi zvakaita sechii kuitira kune vamwe vanogona kunge vainazvo zvavasiri kutoshandisa kudzimba, saka zvinhu zvakaita kunge chii kuitira kune vanokwanisa vabva vaita se vabatsira? Kazhinji kacho ndingatotaura nokuda zvinoita kuti awane weki otherwise laptop inoita kuti kuchikoro kana vachikwanisa kumutumirawo weki kana mafoni anoita kuti anokwanisa kutumirikawo weki kuitwa nevamwe kuchikoro iye ari kumba, kana achizowanawo vanomubatsiridza ari kumba ikoko vomubatsiridza, asi weki inenge ichiuya ari kumba kusvika akwanisa kuti afambe aende kuchikoro. Semwana kuti anga achienda kuchikoro ndoziva kuti atobatsirwa vashoma vanogona kuita moyo murefu wekuti areka ndinobatsira hangu mwana pachena. Kazhinji kacho vamwana vachitoda iri mari. Kuchikoro kwacho futi kwagara kunodiwa mari. Zvese izvozvo hamudi kuwana rubatsiro rwacho? Zvinoda kuti ndiwane rubatsiro rweizvozvo. Zvinoita kuti dai muZimbabwe ichikwanisa kuti ndibatsirewo pane izvozvo yaindibatsira kuti mwana agone kufambidzanawo nevamwe pane zviri kuitwa kuchikoro. Kuti pari zvino inini semubereki wake ndinogona kumhanyawo apo napo, asi ndiri kukundikana because zvinhu zvacho zviri kunditiremera. Patasangana apa ndaona muchitoti ndiri kubva unoona mwana izvezvi ndoziva kuti muchipatara maari mune mari futi dziri kudiwa. Dzingaita toti kana kuti bed zvichida pamwe makatoudzwa kunzi bed yedu munomu pazuva inoita mari yakati, kune vanogona kubatsira vaita se vabatsire, zvingada mari yakawanda sei sofa pazvese zviri kudiwa muchipatara? Sofa pane zviri kudiwa muchipatara pamabhedhi ivo vakakulita vachiti pekutanga vakati wanda deposit ye$50 ndo deposit yebhedhi yavaida. Sofa ndakambobhadhara $30, saka sofa ndito nebalance ye$20 kubhedhi. Kuchizouya kunhau dzebill rehospital ndo ratisati tadini taudziwa kuti zvakamira sei. Still kana kubhedhi kwacho iyi deposit yavaiti vanoda, saka tichazivi kuti pamwepo yese ichazonga iri mari. Zvichida pamwe munhu akadhuma mwana akatizo anogona kunge ari kuona mashoko amunoda kumuudza ndeapi takatarisana nedambudziko raane mwana. Zvichida pamwe akaona muri semubereki muchitaura mwoyo wake unogona kudzoka akauya akati ndini ndakakanganisa mwana, rekai ndibatsirewo pano neapo. Ini semubereki wemwana ndaingofunga kuti tsaona inowanikwa, haana kuitawo nekuda ndodaro. Dai anga ari munhu auya taibatsirana taionesana apo naapo, paaremerwawo taionai baba inini ndambowanawo apa, inini ndionawo kuti ashoterwawo naapa, ndotopawo, handizomiriri kuti iye kana kuti ndoziva kuti chiri kumushupawo ndo chiri kundishupawo. Taingobatsirana padambudziko riripo sekukura kwaita mwana. Saka dai ari munhu wekuti anonzwisisa kana kuti anoona anofunga odzoka mumashure aingouya toonesana zviripo pamwana tobatsirana. Kubatsirana handi kuti tiriturira iye mwana pakuti nokuti ndiye akazviita, nokuti kudawo imistake yakaitikawo kuti aite izvozvo anenge asikatodiwo, asi kubatsirana kwakwakangonaka zani kuti atize zvaakaita. Nokuti handichazivi kuti dai kuri kuti mwana akabva anyarara ipapo pfungwa dzake dzadzine ripi, but papasina chakaipa accident iriko inozikanwa, taingobatsirana kuti tirapise mwana wedu tiri pamwe iye neni, hapana papasina kurwapa kuti inenge iri tsaona inenge yaitika. Zvichida pamwe mungada kubva matsanangura futi mugwagwa wacho kuti vakawanda vanodhuma vanhu vachitiza kuti iye abva aziva kuti ndini ndiri kutaurwa nezvangu, ndini ndakadhuma mwana ndikatiza. Mugwagwa uyu mugwagwa unobatanidza unobuda muna Harare Road wakananga Nyanga Road. Saka ndaiti kune vanofambawo nemugwagwa iwayo
dai vaedza kuti vachinge vasangana netsaona yakaita sekuti wadhuma munhu kutiza haisiri solution. Hakusi kuti ndokuti wapedza mhosva kana kuti watiza mhosva, nokuti mhosva hairovi. Kuda rimwe zuva uchangozozikanwa pamwe kupera kwemwedzi mingani kana makore mangani, asi kutiza uchinge wadhuma munhu haisiriyo solution. Mira ubatsirane nemunhu, umuonesana nehama dzemunhu. Hapana munhu anombopondwa kana kutemiwa kunzi adhuma munhu nemunhu, zvinoitika. Kudawo munhu ndiye anenge aitawo misjudge, kudawo yedriver ndiye unenge, asi kana dambudziko raitika vanhu tinongobatira pamwe toonesana kuti zvaitika izvi todii, ngatibatsire mwana wedu, tobatsira sei munhu wedu tiri pamwe. Handifungi kuti zvingarwisanisa vanhu. Aiwa, ndinotenda Babambere nemashoko aMatipa. Ndine chishuwo chekuti mwana achawana rubatsiro akakwanisawo futi kudzokera kuchikoro achinobatana nevamwe. Ndinotenda. Muri yeZimbabwe vandanga ndichitaura navo ndi Babambere vane mwana akasanganwa nematambudziko anoita mairi. Pekutanga akarohwa nemagetsi akadambuka ruoko, asi dambudziko razotisanganisa muzuva ranhasi idambudziko rekuti mwana akadhumwa nemota, mota yacho ikatiza, asi akasara akakuwara akatyoka gumbo. Vari kuchema kwamuri muri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kundibatsirawo zvichida nemabhills ekuchipatara, zvichida nezvimwe zvinodiwawo kuti mwana anga achipora. Chimwe chavatsanangura futi vati mwana uyu sekumwana anga akakuwara ruoko, ari kudzidzira kushandisa ruoko rwekuleft kuti anyore, haasati akugona kufambirana nespeed inofamba nevamwe kuchikoro. Saka vanga vachichema kwamuri kuti kune vanokwanisa ndibatsireiwo neatingati ma-assistive devices, malaptop kana mafoni, kuti mwana apote achitumirwa weki afambirane nevamwe. Vachema futi kune akaparamura akadhuma mwana, vati muHarare Nyanga Road, kuti tsaona dzinowanika, asi kana uchinge wadhuma munhu hautize, tinobatsirana dambudziko, tobatsirana kusvika zvichiita zvakanaka, haupondwe nekuti waita tsaona. Zvichida mwana wangu ndiye akatadza kuongorora mugwagwa asati akrosa, kana kuti iwewe ndiwe unogona wakamisjaja ukazosvika pakudhuma mwana. Haisi mhosva, uya titaurirane, tiise musoro pamwe, tibatsire mwana akwanise kunge achidzokera kuchikoro achinobatirana nevamwe. Tiri kunoku kuManika Bridge. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat. Ndinoti chisarai.